zvose zvinganzi zvakaipa, pride ndoyega yakakwanisa kukreka peace yanga iri kudenga. Kukaita chaos, vatumwa vakarwa, munhu akatiza ikoko ashayirwa pekugara, akauya ne1/3 of a heavenly host, which means paka exhibitwa pride kudenga, Mwari wakaluza 1/3 yema angelic forces ake nekuda kwayo. Saka pride is a sin yekuti Mwari haitore easily. Mwari haichipise sezvatinoiita isusu, nepamusana pekuti inomureminder the devil, kureva kuti ukaita any other sin ndiwe uri kutadza, asi ukaita chivi chinonzi pride uri kudisplaya the devil before God. Vhangeri rinototaura zvakare kuna 1 Timothy chapter number 3 I think verse number 6 kuti munhu anoda kuva mutariri weimba yaMwari haafaniri kunge ari mutendi mutsva, nepamusana pekuti akava mutendi mutsva anogona kuzobatwa nepride akazotongwa nemutongo mumwe chete sadhiabhori, kureva kuti pride inounza judgment yakafanana nejudgment inopiwa dhiabhori naMwari. So continuing netopic ndakadiscover kuti when you are harboring pride, wakafanana nemunhu atora nyoka iri untamed ukaisa hako mumba uchiti ukiifarira, very soon inoruma either iwewe kana vanhu vakakutenderedza. Ndaitarisisa throughout the week, why is it that Mwari vakavenga pride like this? Is it only because ndo yakadisplaywa naSatani? Chiko ndobva natanga kuona zvainoita kwainosvitsa vanhu uye kuti Satani wacho azodaro chichakaitika. Ndakadiscover kuti pride yakatakura spirit of distraction, because pride inosika control, inosika power. Mukazoona vanhu vanoda kuromba sezvo zvavanga kuita izvo, inhau yekunzwa kuti patiri apa siripo toda kuva in control, we want to rule. So unogona kuita pride inokupa mweya wekuda kutonga everyone, and because you don't have that power unopedzisira wakuita everything that it takes so that you may be in control, including kuita zvinhu zvakadai kuromba. Yes. Including kukuvadza vamwe, including kufuremera vamwe kuti vanzi vakaipa iwe unzi wakanaka, uri iwe uri kukonzeresa zvesezvo. Pride yakaipa pakuti zvinhu zvikasaitwa through you unofunga kuti hazvina kuitwa properly. Saka hauzogona kukotsvera kubudirira kwazvo, instead unotanga kuworka against it so that zvizobuda pachena kuti kana iwe usipo zvinhu hazvifambi. So what it means is pride goes hand in hand with evil. Pride distributes wickedness. Do you know why Job suffered? Job suffered because when Lucifer passed by pamba Job, akaona paine zvinhu, iye Job asina kuzviwana through Lucifer. Saka ndakati indaane zvinhu ndisiri nini ndakamupa. Saka kuzonoita makuhwa kwese kuya kuti zviparare kuita kuti Job afunge kuti kuita zvinhu in God hakuna zvakunokubatsira zvinozongoparara, dai wauya kwandiri. Saka pride zvayakaipira ndezvekuti Puru akangowana murume anomuroora, inini pastor wake ndisiri nda initiator kuti ngazviitike, ndingatokupa profesi. I was praying in that home of the spirit and I saw your boyfriend aine nyanga kudai aine chiforogo, handizi vangu zviri kureve, but I think you need to pray. Yes Papa, yes Papa. And they you are intimidated. Go deeper Papa. And you know what, mweya iwoyo uno hotspot vamwe. Absolutely. Yeah. Zvokonzera kuti kutoyama muma-confirmations anopedzisira destroy whatever you are building. Yeah. So that inini ndive ini source yako ye-survival. Saka pride unogona kusazviona kuti yako kusvitsa kupi, but ndo inokonzera kuti usaminde your own business
urambe uchipoka your nose in other people's business. Alright, the fact yekuti hanzvadzi yako haisikuwirirana nemukadzi wayo kokuzoenda ikoko kunoda kunopedzerana nawo, iwewe ndiwe vapi apa? Unokwana papi? Unongoona wega uchida kupinda muzvinhu, uchida kugadzirisa, unogona kufunga kuti unofarira kugadzirisa zvinhu, but iri nhau yekuti unozvikudza, unoda kuti vanhu vakuone kuti iwewe ndiwe unoita zvinhu. You know, pride unogona kusazviona kuti yako kusvitsa kupi, but ndo inokonzera kuti usamind your own business, urambe uchipoka your nose in other people's business. One thing I like about this session is, as much as you are a man of God, you also, pinpointing the dangers of having pride while you're a leader. And, for that, I commend you. Thank you so much. Thank you so much. Ndofunga ndo zvimwe zvatinotadzira kubatsira vanhu, because maybe kana tichizotaura tikafunga kuti this is close to home, we try to, but then hatizokwanisa kubatsira vamwe. Iwe unogona ngori right, fine, but it doesn't mean that everyone out there is right. Absolutely. You need to pinpoint those things and make sure that people have been helped. Why? Because many people have suffered at the hands of pastors. Why? Because Puru paroda kunororwa, maybe akuda kurorwa nemumwe mufundisi, but Puru ndianobhadhira magetsi ekwa bishop, ndianobhadhira marentals, ndianobhadhira chii, and then someone comes and say, I want to marry your daughter. I'm like, okay, ndotanga kufunga saka akaenda uko zvino rent toita sei. Is she going to change churches? We need to bring the guy in the church. If we fail to bring the guy, then no. I've heard stories. So patutarapa ndikupika kuti pride says it's either through me or nobody. We are Star FM, sounding good all the time. Thank you so much for choosing us as your station of choice. I am Puru, the queen of the Shumba clan. I'm standing in for Miss V Candy. We're talking to Bishop Kamisola of City Gates Ministries. We are covering pride. Ndokuzvitutumadza muchishona. Ndokuzvitutumadza. Pride zvakare inoita kuti ufunge kuti zvaunotaura iwewe ndo zvega zvinofana kuteererwa, ndo zvega zvine musoro. Zvokuti kunyange pakaitwa komiti, unotozikana kuti ninga akangostressa point, kutopusha iyoyo kana tikatoti aiwa tanga tati this time tichidaidai zvine musoro kudarika zvako, unonzwa kuti dai izvozvo zvaita. Pane murume anonzi Ahitofel wakanga aine wisdom dzakanga dziri serious, but one day ndokubva apandukira David. After David apandukirwa nemwana wake Absalom, he chose the side of Absalom, and then vakustrategize on how to pursue David. Ahitofel gave an advice to King Absalom, and then Absalom asked also another person who was there, and the other person also gave an advice. All right. So the first time Ahitophel's advice was turned down. Ahitophel ari ega notaura vanhu vachiita musi wazvakangonzi no. Do you know what he did? He went home, put his house in order, and hanged himself. Imagine kuti vanhu havana kunditeerera saka ndinorara miri. So pride inokuita kuti either uuraye yourself kana kuuraya vamwe kana kusina kupiwa that reception. There are people who have destroyed churches, people that have destroyed organizations simply because their advice has not been taken into consideration. Imagine inzwewe inonzi advice. Advice. Urikuudza munhu ari paposition advice. Saka akanga akangoshandisa pfungwa dzako iye ozoita basa rei. Ko vamwe. Kana uchipa advice ziva kuti munhu wauri kupa ane pfungwawo futi. Yes. Pada dzinogona kudarika dzako ndosaka ari paari iwe usiri ipapo. Ndokubva wanzi dzako dzinogona kutishandira dzichitibatsira. Potawo uchitiudzawo kuti unofungawo sei nezvinhu. Regedza kukanganwa kuti inonzi advice haisi instruction. An advisor is not an instructor. Saka pride inogona kupedzisa wakufunga kuti you are an instructor and not an advisor. Zvokuti kana vanhu varega kutora advice yako unofunga kuti wa useless. Unofunga kuti vanhu ivava vanzwisise. No. Wakuzvitutumadza zvekufunga kuti everything zvinofana kuitwa in your name.
So, what I want to, things are so tough. I was just servicing. Oh, then You take it. Oh, you do? Yes. You are insulting munhu akuudza kuti yaugara uku. Saka iwo vanhu vanogona kufunga kuti you are being humble. Imagine kuti mukuru ari ipapo ati come and sit here. And you say, no, I'm okay here. Says who? Why did I think it's okay, man? This, you are not understanding it because the place you are in is my place. I'm seeing it fit that you should sit here and not there. Okay. Because pamo pawagara padoa ndiye asha chair yoyo. Wa asha ere. Wa visit. Saka tukuti bvayo pa. But andizika zvemuchechi menyu ka ini ndo pandasarudza ka ipapo. Tosaka takudza ka pekugara. Aiwa. Ini ndikuda kugara pamashure. Saka inenge chimanifesta manje pride. And then chiramba chitirana naro. Exactly. And when people are like, what's going on? You imagine kufunga kuti I'm being humble. You are not. Kunyange Jesu akati gara chair kumashure. Anditi usagara kumberi ndakumhanya kunogara kumberi ipride. Anditi gara kumashure asi kana vazonzi chienda kumberi chienda ikoko. Okay. And then I'm also thinking that a lot of relationships have broken down because of kutadza kuti sorry che. Aiwa unobatira kupati. Chiteiwo sorry. Unoziva here kuti kuna vanhu right now vanozotadza futi zvakare kusiya vamwe vanhu vachita move on because paakabuda anga nemweya ukuda kuitwa sorry stereki yako yautaura ndobva ati ndikuenda musoro make aine kamwe yake kuda kuteerwa ndobva aenda kusvika vanhu vagara pasi akati uyo anonyanyoenda mukangoita kanyaya aenda musiyei. Ndobva wasiwa izvozvi tato muyear number 5 but kuti uchibuda mumafezi emunhu wakasiya hausi kubuda ndemaka hauna kubvira wakabuda in the first place. Yanga iri pride yandisimudza yakakuendesa ikoko ndokubva saka unofeeda on it. You feed in people being miserable about you know. I like this. There's a message here that Ingori is straightforward. Why I repent. Oh, powerful. I repent. I think this is the most powerful contribution on here. I repent. Boss, yeah, it is like a wand. Yeah. No, it's okay. I'm okay. So pride is inaita inoita kuti usize everyone around. Yeah. And the munhu iye akazosimudzirwa iwe wakamusaiza kare. Do you know what happens? Kurwadza. You begin to fight them. Because you're not happy. Organization ukavenga leader wayo unogona kutanga kuhotspota hatred to other people. Over amukirwa nevanhu vakawanda zvekuti zvinofungirwa kuti amukirwa nevanhu vakawanda nyamba haana kumukirwa nevanhu vakawanda amukirwa nemunhu one ahotspota vamwe vesa. It's 1755 akwai matipisa apa kuchitonhora bishop.